uchitoitemba wakateya mushatu muna Disemba. Ndaiona tavaka musha tatogara, ndaiona tavaka musha tatogara, ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka musha tatogara. Anga kanaka zvekuti chero wega ukamuona apa achipfuura wainzwa nyama kupfuura. Amaiwe nawana nema ndaisada kuona misodzi ichiyerera. Ndiye akazosiya misodzi yangu ichiyerera. Ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka musha tatogara, ndaiona tavaka tatogara. Isi kuchirwa waifenza apa uchitoitemba wakateya muchatu muna Disemba. Naona nem ndaiprifeya arare acha chero kwangu ndarara nenzara. Pedu aivawo madya usafa si kwake chikafu achirasa. Ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka takamusha, ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka tavakamusha. Anga kanaka zvekuti wega ukamuonawo apa achipfuura wainzwawo nyama kupfuura. Naona nem ndaisada kuona misodzi ichiyerera. Ndiye akazosiya misodzi yangu ichiyerera. Naona nem uwaina squeeze man a human sigapi. Naona nem uwaina ndaiona tavaka tavaka musha, ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka tavaka musha, ndaiona tavaka tatogara, ndaiona tavaka tavaka musha. Kuchirwa munda nemasastam achinditsenga Kitom nePaprikam. Uwaina sigapi araidem mama vakatongotaura mwanangu nemaziso bati auone Sky Max.